hamunditeereri. Muchiri kuyoka last week here ndakataura kuti ndarota majambosi. Majambosi vachiita kunge vanga vafenza nudu. But nudu iriri rakanga rakuti vakangoda kungoposta chinhu vobva vangonza uyu nyarara. Ndikada kuposta vanhu voti uyu nyarara. If you still remember, ndakakuudzai nezvedream iroro. Ende zveshuwa mukataura mukatarisaka ezvino vari kuti vakangoposta chinhu kubva pamwana iko kwamarange uyoyo wavakati hanzi job world mukadzuya mukadzuya ndodzi yangu futi ndosikaidzidza special class munoziva kuti ndezvaanomboitawo ane dzungu ngenyu chadirwa weti chii chakadaro nei kutaura kuti mwana akabuda akanhii kunotaura kuti hanzi endai tozoti job world pandakakudza kuti vari kuitira ndafake love nachikiti chikiti anga taura kuti handei ada kuenda ikoko iye ndobva kuda chitaura kuti hanzi endai tinongozoti job world world anoide mukadzi uya hatombosode hasode fake person nyoka snake umwe wako rutamba newe utaura kuti mabatana pachenyu ari kutaura kuti let's go and see toi toi iwe utaura kuti hanzi job well done kuratidza kuti zvaari kutaura uyu isascam yozotaura ndozvine musoro bvape hanzi yetorwa dziwani 1000 ndikini 1 million guys pafacebook pane chinonzi boosting inoitwa nemacerebrity nyayo pane inonzi boosting yekuti vanopuwa vanowedzera mari kuna Zuckerberg vopuhwa maviews aye saka musambonyebiswewonetswa munoti dai anga ne 1 million views akaenda kufacebook akaenda live anenge ane vanhu 1 point something hanti dai anga ne 1 million views paende live vafangonge ane 50,000 vanhu vakamutarisa iye anenge ari kuma 1 point akatongodo kuenzana nesana chiyira tisitombori na maviews asinambodaro imi kaini job world and job world and chichacho asi mukatarisa ndakarota ndakakudza kuti ndarota ende ndarota aka zvakabva zvaitika zvandakarota ende nanhasi ndosvichiri kuita sei zvichiri kuitika kangoposta vanhu varikubva muro vatake asi ndakatora kuti ndarota so nezuro ndakarota ndakarota tatenicius murume wangu matemai guys ndikutaura chokwadi its a dream handisi kuseka ndakarota saka nhinoti nyaye kuti ndaingozvifungawo sezvo zvakataurwa nani napashona toro tarotira murume wangu matemai ashayika you know guys ndakarota ndichitonge ndandavhizita ndavhizitira matemai pamwe nyekuti ndinomuda here pamwe nyekuti iclash yangu muri kunzwa hamenoti nyekuti iclash yangu here so ndakarota ndichitonge ndiri kumba kwamatemai kwatate ndadaro ndadaro ndaenda kukumba kwamatemai takaitonge matemai ane munhu akauya achimutsvaga hamenoti nyekuti ndomuda here muzoti ukada munhu futi anzi unomurota ungonongogara uchimurota munhu wandinoda so ndaita kunge ndiri kumba kwamatemai matemai anoita kunge akazoya achitorwa nasamuwani ndakutomuti iwe ko matemai iwe uri kuenda kupi zvikanzi aiwa at least handiti uripo here ndikudzoka mai manje mira ndigonoita madhirichi emari ekamen rashimire remi vaudziri mvura inodziya notora jojo uya notora ngirikini yekuti vagadzikira apa mama pinda tora nemuvharo ugadzikiri mama apapa pambiri apa notora bhaketi iro hatina tebu ise up kana kuti unotora tebu yemudhainini so zvadaro ndakabva ndaita kunge ndiri kumba kwani ndiri kumba kwamatemai ndiri kumba kwamatemai matemai akabva aita kunge auya achitorwa nemunhu ini ndakutoti ko iwe bhebhu wakuti ndangosvika kunoku iwo wakubva waenda akati aiwa bhebhu chimira iwe chisara handina kuregerera here pane zvaunosimboita sei ndakuregerera pane zvaunosiita sei zvaunochiita ndiri kudzoka mira ndigonotsvaga chii ndigonotsvaga mari so matemai akaita sekunge aenda achitodhireva achiti ndobuda nemota yangu here chiyera kana kuti ndobuda neyangu muri kunzwa ndobva ndati ayewa buda nemota yangu ine yako matemai akabva ita kunge abuda nenavhara abuda nenavhara kudaro pakazoita kunge zvichinzi matemai ashayika
but zvakasvikinzi anenge aurayiwa nemurume wakanga ita sei wakanga abuda naye saka inini ndakaita kunge ndakada kuzotsvagwa muri kunzwa ndakuita kunge ndiri kutsvagwa ndichinzi uyu bosi but katora matema aivepo saka aivepo takumuita sei bosi achati zotifumura kuti tisitaurayachi matemai so inini ndobva ndazototi andiringa ndikati aiwa ina ndina kana munhu wandotomboudza ndiregereiwo handitomboudze munhu ndopa wakazongosiya ukati aiwa uyu hamboudze vanhu ikona taura asi ukangoudza anyone tikuita sei tirikukuurayawo ihope ihope mfungi ihope magezeso mainini anzi hope here dzichira zveshuwa ndikutokudzai chokwadi chokwadani mamichei ndiniro hangu yekumwa mvura guys ndikutorevesa kudai oso ndakarota matemayai ashayika but achiu aurayiwa nemunhu akauya achiita kunge munhu waanga achiita nechingo chani hanimungozoti matemaingo chani saka munhu waakanga akarorwa na waanga akanhigirina naye ndiyaita kunge akanomuuraya but ndakanga ndamushanyira hanzi hope but murekoti last week but wandakakudza kuti ndarota murora wangu ane picture rakada kusekulata picture iroro rakanga rakumuti vanhu vese vakangoposta vaimutuka if you still remember ndakambotaura guys hope dzimwe dzinogona kutaura chokwadi ndikukuudzai ndakarota nichito nge ndashanyira matemai takutodaro akubuda akabuda akatobuda nenavhara akati bebi mira ndibude nenavhara abuda nenavhara matemai ini ndakazoita sei akazoenda kunourayiwa achitonga akaurayiwa nemunhu wanga angamuteka out achitonga akabuda nemunhu wakanga aita naichi chingo chanhu akanga amutora ndopa akanomuuraya munhu iyo cross my heart handisi kunyepa ndakazvirota manheru ndakazvirota manheru chai chaii saka ndati pamwenyeuti ndinomuda stereki ndikati pamwenyeuti zvakambotaurwa na uyu wedu uyu hanzvadzi yangu iyi uyu anonzi ani uyu panganai uyu hanzvadzi yangu yemukonyo iyi so ndakangozongogare kuti amaybe ihope maybe ihope yangu but hope dzangu hadziwanzokupotsa imi hadziwanzokupotsa saka anofanwa kutoita you know what baby game yekuti ukaonerwa tsanangudzwa unotanga kutuka vanhu uchiti hei iwewo wazondionera ndinani you have to learn to appreciate pray fast and pray hapana munamato usinganzwi kwewengochani wemupavha wehure munamato munamato matemai namatai tsanyai 3 days this coming week itai drying fasting zvekupedza huku uyese mutumbo huku wese uye zvamunosiita chimbosiyanei nazvo this week this weekend fast drying fasting wotanga friday wochaisa musi wesunday pray for your life handiti pray for your life saka namata zvakuda kundisa mtemiwe ndakazvirota manheru matemai handiti so bkfeven zvimagunduru zvaunombonhonga musweden zviya uchiita nazvo musikanzwa chitombozvisiya because hausi kuziva kuti vanenge vachikufungira chii im telling you so pray pray dear hapana munamato ita drying fasting hapana munamato usinganzwikwe handiti because tese tiratadzi pamberi pamwari kutadza kwakasiyana asi kumwe chete hapana kutadza kunonzi uku kuhombe uku kuudiki saka please guys kana tichikwanisa tibatani nani nemurume wangu munongozoti bebi wangu anoita basa rekumbokuindatenai pasocial media panapa munotandadzwa nemurume wangu anoita makuhwa anotodenha anorisika upenyu hwakachidenha vanhu kuti akufadzei inini so guys you have to pray for her kana ane vanhu vamwari vaanombozivawo matema I know kuti you are watching this murume wangu kana une vamwewo vanhu vamwari vaunozivawo hanzi
mutaira hamuna zvamunomuita. Ayo fuseke taura dream kuda kuti tamuite iko fuseke bvapana poyori rita fuseck. Fuseck kasaskam. Shimakaru shiri mudenga sezvehove. Bvapano stupid. Anza anoitwe iko fuseck. Tingarwadzwa ne 1 million view yekungo boostwa madzinongo boostwa zvimapage. Munombotaura kunge muri kutsenga ngirikimimi. Nonsense. Taura kuti ngati kana pane vanhu vanoziya vanhu vamwari. Ngaafona wane kundiso ngaabatsirane nevanhu kana ane vamwe vanotrusta vanonzwisana navo because chero chinoitsana pane vanhu vakuva mutombo share navo mastories pray guys batai ngatibatei ngatinamatirei matemayo hanzi I'm waiting for matema ina kanituka ndodzoka ndichimutukawo kutanda muromo manjasa ndingandigire ndingatukwa nendiri nengochandikatsamwa zvokudaro ndomutukawo hehe zvake zvekuningirikina zvekudzova dzova zvanoita kunge mjuzu iri kumwedzi hehe zvinopere ii ndakatomumirira nzai ndingatyamuna nofika size 12 yebhutsu mapezi anofika madzibhutsu ekwana jack chande kwana chakunorizimuti hanzi ndinomutya handimutye nganamate it will be well in jesus name because that one is my husband paari kufanwa usiya chingo chana fanwa unora inini muri kunzwa ndakato kampena kudzara paende pandanzwa ningirikini mufungi ndapandanzwa upei pandamunganchinzwa upeidzi guys ndirikuita kururi rohwaniyana pamwe pacho nejoke society guys ndarota ningirikini ndarota upei dzodzo guys tabve ipapo paguva iroro tapinda rimwe guva muri kunzwisisa iwe ofuseke iwe nda kutokubloka iwe nda unzi unogona kutaura hanzi uri kutukirei munhu ataurawo zvaanofunga dako stupid sak musuri taura parapo uchindaudza munhu ndiudzira zvekuita focof nemfuti bloka futi saskam dondiudzira zvekuitaura kana kuti zvandinoda kunzwa handipa peji pangu iwe kana une idea yako inotaura peji kwako ikoko skainini panapa unototaura zvandiri kuda handii ndabaya live batani iwowo mbunichengeta data nonsense so guys tabva tapa serious business guys ndofunga munoona vana vangu vaya vandinobatsira handiti pane mwana akauya mwana uyu anga ane 5 good years asina kumboonana nani namai vake vanogara kumasvingo so amai vakewo vanga vachitonetsekwa kuti mwana ndomuwana kupi asi mwana imbovafonera zvavo but nenyaya yenhamo vakanga vasinawo mari yekuti vakwanise kuita sei vakwanise kuuya kunoku muri kunzwa vakanga vasina mari yekuti vakwanise kuuya kuHarare kuti vatsvage mwana wavo mustreet maanga achigara so now vane 5 good years vasingaonani nechi vasingaonani mwana wavo so mwana wavo pepe panoenda nichiendesa chikafu akabva ndiudza zvikanzi chiyera ndikukumbirawo yobhu yandiri kuda kana muchikwanisa kundipowo yobhu ndinoda kuti mundikwidze even kunondikwidza bhazi ndimboenda kumba ndinoona mai asi ndine pfungwa dzimwe dzekuti ndikaenda futi inii ndisina kana hembe ndisina kana chii kumaraini vanhu vachatanga kutaura nezvangu vachiseka futi amai vangu handiti because ndanga ndine shure kuti nchengete kuti ndaigara mustreet because muri kungoonawo zvandiri asi ndasuwa amai vangu ndoda kuti ndiende handiti akati ndiri kungodawo kuti ndiende ndimbononawo mai vangu kana ndichizodzoka hangu mustreet ndozodzoka so paakataura ndakangozvitora kungari izi ndobva ndamuti ndipe nhamba dzamama vako mwana uyu akabva ndipa nhamba dzekunyepa dzisiridzo ndakaramba ndichitraya nhamba dzamama dzisikaite bvazodzoka achida kuchema akanditsvaga akauya akati chiyera ndazouya kuti ndaure chokwadi nhamba dziya dziya dzandakupai hadzisiridzo mirai ndichiri kupai nhamba dzamama vangu chaidzo chaidzo but please handizive kuti mungaitawo sei kuti pai vanhu vekumaraini kumusha vasaziva nepamusana pekuti vakangoziva ndichange ndirichiseko apa ndichienda ndisina chandakabata mwoyo wangu wakabatika nehama dzangu ndikati ini ndiri aine mother ndine mwana ende pasina izvozvo aine victim im one of those people vakasimudzwa namwari vakatomboreromo life yemustreet saka ndakabatikana ndikaona kuti mwana uyu inhamo but anofungwa mai vake ndakatsvaga mai vake ndikavawana because mwana uyu haana foni saka anonzwawo paanombwa nomukana anokumbirawo vamwe vake mukoto maanogara imomo handiti ombofonawo mai vake once in a while so ndakatsvaga mai vake ndikati mama uyai mama ukati handina mari ndikati kweretai mukakwereta mari iyoyo pamunozodzoka ndichakupai chii ndichakupai munodzorera munhu iyeye
tiuye tibatsirane pamwe chete sezvo mwana ari kutaura kuti handina hembe tichaenda kumabhero tinomutsvagirwa hedu kana 5 mat-shirt 5 matrouse mukwanise kuenda nechi nemwana at least akabatawo something tongomutengerawo nemamini brief muri kunzwisisa saka apa pamabva tataurirana mamabva vatokwira bhazi mamabva vauya so mwana uyu haasi kuziva kuti mama vake varipo vari kuseri kwerodhi muraini mugood make for 5 years guess what mama ndinavo kuno ndakavatore zvinovari pano saka taakuda kuita sei taakuda kuti makuseni ndichakuitira ilive tichiona kuti paachaona amai vake handiti achareacta sei amai vako vachonawo pavachiona mwana wavo vachareacta sei because imagine ungari wamasvingo kubva masvingo anotokwira mabhazi kuenda kumusha kwavanogara handiti asi mai nerudo pandakavatsvaga vatsvika pakuita sei vauya saka mama ndinavo panapa handiti so tikungodawo kuti tichifanira kungodai so mama vambotitsanangurira kuti vasvike pakupesana nemwana wavo vasipende 5 good years vasingaonani nemwana vasikazive kuti mwana wavo ari kugara pai ari kudyei zvakanga zvakamira sei handitika so tinongoti titsanangurire chii ititsanangurire mama then mangwana futi tichaita futi live tichiona mwana because haasi kuziva kuti mama vake vari kuno haasi kuziva kuti mama vake ndinavo pano ndanovatora saka ndinenge ndinavo tozonotora mwana mangwana vochindovapo something woenda kunotengera mwana chii bhero kuti mwana akaenda asafunga zvakaipa because achanga nehembewo dzekuchinja kuti vanhu vanotadza kuziva kuti chii chakaitika munongoziva vanhu vekumamusha kumaruzevha vanojaja they judge too much handiti saka iyewo mwana ndo zvimwe zvinhu zvinozodzorera spiriti nyayekutambura chaiyo chaiyo saka anenge akumbofunga kuti ndodii because shungu dzekuchengeta vabereki dziripo asi mari chaiyo chaiyo hakuna ukaona munhu asvika pakuti anouya kuti ndibatsireiwo handina kana 1 rand handiti so mama makadii mama vangu ndinawo mama unga ungoni ndiripo makadiko vachihera muri sei sei mama ndiri raiti zvangu mafamba mushi iri kubva kumasvingo haa ndafamba zvakanaka chaizvo thank you saka mama ndiroda kuti mumbonditsanangurira kuti motaura kuti munonzani munobvepi handiti kusvikira pakupesana kwamakaita nemwana wenyu kusvikira zuva ranhasi kuti musvike pano chii chakaitika ndinotenda ini zita rangu rekuberekwa ndinonzi Angeline Zivanda ndinoberekwa kumasvingo kumusha kwamai vangu kuvhikita ndokwandakachengetawo mushure mekunge baba vangu vashayika saka taigara kumba kwana sekuru ndokuzowanikwawo ndawanikwa ndakabva ndaita mwana wangu wokutanga anova iye Louis Zivanda ari kugara muno muHarare mustreet mushure mekunge baba vake vashaya ari grade 4 ndakamudzidzisa kusvika pafomu 2 akuenda fomu 3 ndopaakatanga kuchinja zvimwe zvandandisinganzwisisi ndaambofunga kuti misikanzwa iri kuita mwana inongoitwawo nevamwe vana asi ndazotarisisa ndakaona kuti haizi misikanzwa iyi akabva abva kumba 2017 nomubva atanga angoenda ndakamutsvaga ndikasaziva kuti aenda kupi ndopa akazowanawo foni akafona akati ndiri kuHarare after nguva yakareba sei mapisana naye kwanga waya kwatopera gore akazofona 2019 saka muna 2019 imomo ndakabva ndangoitawo tsvakurudzo ndikambopindawo mumamwe maofisi andaimungobvunza kunzwawo wana social warfare kuti mwana uyu ndomuwana sei saka ndakazonzwa kuti aichengetwa kumwe vamwe vaimbondifonera vachiti tiri kucathedral yekuHarare tinongochengeta vana vanenge vachivatinenge tichinhonga munzira saka ndopandakabva ndaziva nezvaLouis kuti akugara kuno kuHarare ndopandakazoti ndaakuda kuita magadziro ababa vake kuti ndiite vana vasipo iye ndiye andaitarisira kuti ndiye mukomana mukuru ndakabva ndamutsvaga futi zvakare ndikati auye kumusha nomubva auya yangawo muna 2019 muna August ndopa akabva auya kumusha tisina kupedza magadziro iwayo akabva angonyangarika handina kuziva kuti wakafamba sei tichitozobvunza ndaifunga kuti maybe waperekedza vana vasisi vangu vakanga vabva kuno kuHarare ndikaona asisipo
ndikava fonera vakati zvoni Luise atoenda kuHarare taparadzana naye mumasvingo. Kubva ipapo handina kuzomuona kusvika pari nhasi. Asaita akone apo paanenge awana ameno aiti tiri kupamwe tosuka mota dzevanhu dzinongopfuura, akawanawo chimari aitumira kana $6 mufoniaitombokuisirai mengoona mari atongoisa aizosenda meseji oti mhama maona here mari yandakuisirai, ndiri kushayiwa zvangu asi ndenichida kuti ndikuchengetei. Ndikati awaita hako mwana angu, pane zvawaita izvozvi mwari adi akuwedzera, asi shuviro yangu ndaishuvira kuti udi uye kumusha. Saka aingoti mhama ndichauya zvinhu hazvinawo ndimirirawo zvakanaka, ndinichida kuti ndikuitirewo something, asi nekuda kwekushayiwa ndinenge ndichishayiwa kuti ndouya kumusha ndichitangira papi nchinda kupi, sezvo ndiri nemwana mukomana anofanira kuti akuchengetei nekuti mune vamwe vana kumashure. Choro akatombofona anotombotaura netuninina twake turi kumba, ndoda kukuchengetai asi kuti zvinhu hazvina kudi hazvina kumira zvakanaka. Akatomboitiwa kosi yemota mechanics but ana kutozoipedza futi akagumira munzira aingonditumira mafotos ake paapo achiti izvinhu zvandiri kuita izvi ndichionawo pamwe achipiwawo maweksutu, saka ndizozova kuti zvaizogumira papi uye chinokonzeresa izvozvo chii. Ndikatozotarisa kuona kuti dzimwe dzinenge dziriwo mhepo dzekumusha, mozova kuti kana vana vari nherera uye ukasara uri shirikadziwo kurarama kunonetsa kuti uzoziva zvakawanda tidai ndadai dai ndadai zvinonetsa, uye ini ndiri munhu usisinawo wokuudza, vabereki vangu vakashayikawo, mai vangu vachipo ndaimbopota nichienda kuna mai vangu vachimbondibatsirawo, but iko zvino zvaakundiremera zvaakundinetsa. Saka ndakabva ndanzwa nyaya yaLuis nezuro navachiera kuti Luis ari kuno kuHarare, saka hazvigoni here kuti muuye kuno tibatsirane nemwana utione kuti toita sei. Saka ndo masvikira ndazokwanisawo kuita, ndikakweretawo mari yekuuya kuno kuHarare, ndakwereta 30 US kune vamwe mai yandofanira kutonodzorerawo. Uye shuviro yangu yaiti dai ndaiwana kamwe kabhizinesi kandoita ndikawanawo zvokutengesa zvakaita sezvinhumbi nhumbi kumusha ikoko zvinotengwawo, ndogona kurarama naye. Pamwe akazvinzwisisawo kuti tikagara ini chiendawo kumusika nichinotengesa iye achisarawo papa, nekuti izvozvi ndinotori nomwe mwana wefomu fomu musikana. Ndakatotadza futi kumurejistira nekushayiwa mari, aifanira kunyora gore rino muna November. Saka mino kana mazuva akawedzerwawo nichinge ndawanawo mari, ndokwanisa pamwe kumurejistirawo chiro matatu zvavo nachenda. Guys, ndofunga guys, ndofunga mangozvinzwira andisi kana pane vanokwanisawo kubatsira mama munovabata vari kunoku, handiti patichatora mwana mangwana tichagara naye tonomutsvagira chii, yembe nekamai ikoko kandinenge ndinako mbijana. Handiti guys, mwana akatomboendawo kuchikora anozopedza ari kuzama anything, akawana kangava mustreet pamunomona pamunovaona kaawanika kanopa mai vake kusvikira pakusvika pakuchema kuti 5 good years guys, 5 years vasinombonana nemwana, mwana achizama kuti azameku, asi makanga musingamboitwo here pfungwa dzekuti regerai ndimbotsvagawo mwana wangu ndimbonoti ndinodii kutsvaga ndaimutsvaga, asi kuti ndimuwane kuti ndisangane naye kudai zvainetsa, nekuda kwekuti pandaingoti uya kuno iye aitiwo handina mari, nichiti maybe tikambofambawo tione kuti chii chiri kukonzeresa kuti zvidaro. Anongoti kuuya ndinoda, saka ndaizomuti chii ndaone rimwe divi, ndozova kune vanhu vemasowe vakawanda vanogona kukubatsirawo, maybe mhepo yaunenge unayo pamwe ingadi ingadzikamawo. Saka ndofunga akangozorambawo achiteerera zvandaidi zvandaitaura, achiti ndiri kuenda chero kurwara rwara kwandaiita, pamwe ndiri mustreet ndaimbosungwa, pamwe tosungirwa mhosva dzandisingasivi,
ndikurangarira pane pamwe pakambondifonera achiti mama ndasungwa parikudiwa mari ndandiri mustreet. Ndikati parudiwa mari, akati parudiwa 900. Ndikatumira neeco cash, ndikakumbira umwe munhu akandiisira eco cash kutumira kuno kuHarare. Ndikazonzwa akufona achiti ndaburitsiwa. Saka kuti ndisangane naye zvainetsa nekuti iye aishayiwawo mari yebhazi yekuti auye. Ini mupashangu ndenge nichishayiwawo samai vari kuriritira futi vamwe vane vari kumashure kuti vakwanisewo kurarama. Asi mwoyo wangu neshungu dzangu nenjirwadzowo tisemwana wokutanga vandakatangawo kuita daaitawo upenyu hwakanaka ati zvinorema mukurarama. Saka gaisa ndichi ngatisamiwo nepashoma kuti at least tikova pamwana tikavaodherawo something chekuti vachapota vachingoyo vachiodhawo vachitengesa ikoko. Shoti mwana akasvika ikoko ka haana pfungwa, anoshayiwa pfungwa dzekuita sei dzekudzoka kuno kubhozi. The most important thing chaari kuita kunoku kuuya kuita sei kuzoti ari kuzama kuda kuti afadziwo mai vake achengeta mai patimhepo ndodziri kungozoramba auya kudaro ka kona mwana kuti andosacrifisa asi achigara mumukoto guys achingoti ska. Ende mwana uyu akangwara, is very intelligent, akangwara zvisingaite.